Zimbabwean kamtemu chakubira baba kumcheka kali masoma n'utunchere uyo Vakandipisira ndiye wandaona. Saka manje ipapa ndikushaya kuti inini ndogadzirwa sei kunyaya yangu. Ndandafara kuti nyaya yenda kunogadzirwa na mama. Sabu pano kuti ane wega ndakakumaka. Abodo. Sabu mukurunga iwe uyu ndiye nyakundipisira musha. Saka chide vautaudza mukurunga yako kuti usaende. Imi ndimo makatofika nyaya. Ndozvazvoreva. Moene bamusha kwa mapa. Inini ndauya nebhaiki uyu wamakanditi undikwidze uyu. Wakandipa $5. Yandakazofonekwa kuti no uchienda kuna secretary ndo kwaiswa mari. Ndichizoenda kuna secretary kuye ndapiwawo bhaiki. Twasanzaiwa tapiwa $5. Ndikati manje ndikafunga zvinoiswa umwe zvinomwa kuti ndisvike uku. Zvoto zva $5 yake. Saka handakuti abodo rega ndiinde nokuti kwachangamire ndokuombe. Ndo mari yandakapiwa changamire. Saka ipapa ameno ndikaperegwawo kuti ndoita sei kuti ndizosvika kumba. Now, you are any? Right. What do you have here? I don't know. You walk up with mine. $5 zinosvika kuno. Changamire mazuva acho ya umwe yacho ndibasina changamire. Unodzokera nei? Anodzokera nei? Kutotambura changamire kuti sachidiwa kupi kuno. Saka tikapa vakauya kuno indo chacho kuisa kuchidiwa kupi kuno. Ndokuya kwataita changamire. Ndokubvunza kuti ipo pachadzokera neiko. Anodzokera nei? Mabhiya. Tese kwangotambura changamire. Kuombera asitsika. Ndizvo changamire. Asi kuombera kuti ungefanaka uri kuteerera siteri pamberi pamambo but usingateereri. Unoda mari pasi. Zvakawanda zvinhu zvako zvakasara zvakawanda sei? Zviripo zvishoma. Zvinogona kutoonekwawo nevedare unyasa kuzviona. Uye zvakatikwa izvi? Zvakatikwa ndizvo zvandakabhadharwa. Ukabhadharwa rini zvinhu izvi? Mamuri muna September kurapera nei? Muna August. Musho wakatswa 1 August kurapera. Ndobva wachema chema ukati musandiendese kunondisungisa. Ndikati alright. District party chairman achienda kumadziva munopa report kuti mutoriswe zvitoro. Iwo ndobva wataiwa bodo munondisungisa uku ndikataiwa bodo. Ndoda kungoti nditorise mabheri. Ndobva ndakazoenda kumadziva musi madziva. Ndinopa report kuti ndinyorege ndiwane kutoriswa magwaro. Ndipo waenda? Right. Ndobva ndanonyepawo inini ndichiti muntu wakabiswa nesango. Ndichivharidzirawo uyu. Right, ndanyeba. Ndichidzoka mangwana acho ndo pavakazouya nezvinhu zvakatikwa izvi. Right, vauya nezvinhu zvakatikwa. Saka chiri kundinetsa mambo asi ndafara chose kuti nyaya yauya una changamire. Right, ndagachira zvinhu izvo. Ndagachira zvinhu izvo. Hapana kuita 3 weeks. Nokuti uyu
inini andisa pamba pemusevenzi wake ndakugara ipapo iye ndobva amwaya nesefula amwaya nesefula vakazobva vaitawo mistake yekufirita mozo mushonga yefula yenu yachirungu ndova zvafixika nesi ndobva yabvura udzika yabvura udzika zvikanzi abodo wapisa apa ndeuye watapisira musha pobvigwinyi ndaona munin'ina wake uyu wauya rimwe zuva kuma3 senguva dziviri ndivete mumba zvakanoo mundara ndauya tine zvinhu zvatakatenga zvatoda kuti tikupei ndoda kuti mudhara mawirirana maa muchiita namukoma murambe muchiwirirana ndikati manje iwewe purawo wechivanhu kana welow unoti imimi ndimunouya nazvo zikanzi bodo inini ishungu yekuti mugare murambe muchiwirirana namukoma saka inini nyaya yenhamo ndakafungidzira kuti aichokwadi kune zvabuda muri dziri kurufa nezvara rega ndiende aimwa chimusombo chake right ndobva ndapfeka manyatira semunhu ndandisina shangu right ndapfeka manyatira paya ndafamba tabuda mumunda mangu tapinda muwei yeuyu tasvika pamba pandaimbogara paya ndaiswa neuyu saka ndinomda uku ndasiya doro kugadheni popigozi musombo ndinotora zvidoro toda kutaura muchipiwa zvinhu zvenyu tichimwa ndikafungidzira kuti ichokwadi right taenda kui tatiri 2 ruzhinji gwaiitira nesi kuna gwetera tasvika kuya kugadheni kui ndione iye akuchanzvadzira mudhiramu potsvagwechi zvidoro komanje zviyo zvidoro zvacho zvingawanikwa mudhiramu imomo nyambisi gwapa ari kumirigwa chi musevenzi wake uyu kuti asvike musevenzi wake uyu achingosvika ndakahwa statement yachinja zikanza nai mudhara nesi chii ndikati nesi maonero andaita mushonga pane mushonga wamakasevenzesa nokuti nesi tikada kuitarisa iri kuselekta duku ndo iri kufa homba isi kufa kanza aiwa nao mudhara imimi nemapisibwa wamakaitwa musha namukoma musha wenyu wacho imimi kangu wakadiki mukoma azoona zvakadai toti ndiani ndopandakati iwa inini musha wacho ndakashaya mushonga wokumwa ndakashaya mushonga wokumwa nhasi ndiri kunyimwa mushonga wokufirira nesi yefotoko havasati vakuhwisisa pfungwa dzangu padziri ndozowana mushonga wokuhopisa nesi kanzi aiwa munowana wokukumbira ndakati aiwa usapendiwe ndaifunzira kuti inhema ndione musevenzi uyu manje wakutotenderera nokuti vanhu ava kesi iyi yavaida kunditamba ndeyechi2 nokuti vanoti vakapuma munhu vanogona vatora pakati peusiku vorara vakavasunga zvavakaita 2 years ago gore rapera kana tichitaura tiri gore raperero raakandipisira 2 years ago ane nyaya yakaita futi kuti azoryiwa nedare dzimosva right ndione uyu ari kutenderera vada kuita zviya zvekudi zvekundidhaivhira zvinhu ndikadhaivhirwa ndikabatwa ndikasungiwa zvakaita vaya handinokunya kuti nokuti kusango ini ndakucheda right zikanzi nemusevenzi wouyu zikanzi nhasi ndaritoda kukurova pobvigwini ndikati varume kana muchiti ndindakapisa nesiyeni indai polisi handirambi kusungwa iyo pakaite basa ndakuona kuti vakuda kuuya vandanhonga dongo ndandafunga mweya wakaipa ndikati ini ndini ndakatadzirwa nhasi kuno ndini ndinoda kuhopunziwa kuno asi ndakavataurira ndikati varume mukafamba 2 step 1 wenyu zvadhakwa zveshuwa ndandasaira zvokuti chinhu chandakaona chakaipa moto kwawakapisa mapanga angu ndakati handiiti gwi zvakadai ndikati varume hungu yenyu mandiorona kuti mapanga handisina asi mukamubva 2 step ndakanonga dombo ichi chakadhakwa chimunun'una chacho chakandotondipira pameso ndikaona kuti dombo ndikarisa pazhmasha sadhakwa vandati ndikandiregeza
pandakada kuti ndidini ndikati godo ndikandiregere ndandaregere ndakatanga kufamba ndichicheka ndichidzoka neimani ndiri right ndafamba about 5 minute drive ndatasa kumba right saka zvadaro panyaya iyoyi takabva tanetsa ndani azoenda kupolisi mangwana atsvaka ndobva vauya vakahotogwa vakomana vai pakuzonotaugwa kukoti kwayakaitwa nyaya yacho vakadliwa nenyaya ameno maunguro avanoita veda redzimosva ndovadliwa nenyaya ndatagara ndandaona kuti ava ndavaisa kusaidi pandoda inini ndikaita zvandendashayiwa nokuti uyu nasekretary anga ati mukaitawo problem yamemaita uyai muri mutaure anotira kumhanya kuti mugone kurarama pandikunotaura uyu vakomana vai vakuya kuti inini kura kuti zvoitwa sei ndakazobva ndadzokera futi vatongwa vadliwa vandadzokera ndikaona kuti izvi zvakutonesa sereka ndidzokere futi kukoti uyu ndo munengina wake wandakazopisa pisoda kuti nditira kumumuvha right ndamumuvha uyu ndobva ambozounza akazounza chibage changa chatsva chiri paruvazhe ndobva anzi nemapurisa iwewe une chii chachara kanzi ndine chibage chake ndikukumbira kuti indonodzosera chibage chake papi nokuti chari kuti mhuri yake atuma mhuri yake kuti ndoda chibage chake pari kubuda mashoko saka tikukumbira kuti iwe tora chibage chake achizi chako kanzi hongu kushuwa akazoya nacho ndo musi wakazokumbigwa kuti tiregerere iwo hatisina chatinacho tozokupai kana gore ramangwana kana kwachena pobigwa gore rino racho musi wa1 August ndingangoti munana July ndo pandakatuma secretary ndatuma secretary unenge wakaenda kumba kweuyu 3 times waenda kumba kweuyu 3 times uchita no ndarachariwa kuda zvinhu zvake zvanzi zvaapata uyu anga asingapinduri nokuti uyu muromo wokuzoti ndakapindura ndakatozouhwa musi wa1 August musi wa1 August wataitariswa mazita kuti aonekwe kuti pavhotaflow ari right here right ndione musi uya wati kuti toda kuona mazita edu kuti ari bho ndo pandikudedzwa kuti ndava mvitori muri kudiwa kuseri kubone komiti kataiwa bo vandaenda ndione shwa komiti iripo sabhuku uripo iye uripo right speaker ndobva ati pamusoro vedare vakadavira zikanzi vamukambi vamuvhitori ndivavo saka vamuvhitori vari kuti kwachena pazvinhu zviya zvavasei zikanzi neuyu ndakapindura wani zikanzi makapindura kuti chii kana ndakapindura kuna sabhuku kuti gore ramangwana pobvigwa iro ratisati asvika iro ndikati iwe waiti gore rino kwachena apa wakatotenga mota handiti inini ndingokuara nezhara yangu iwe ndiwakapisa zvinhu zvangu iwe deo kunonhu ndani nazvo ndaitengesa handifi nezhara pa saka iwa kuti gore ramangwana asi chakazondishamisa munina wake uyu wepisota uyu mari ndopa akazosumuka mhepo takagara kudai ndobva asumuka akati uyo mudhara muvhitori uyu handidi kuhwa kuti mukoma wabvisa zvinhu achimupa mukoma akabvisa zvinhu achipa muvhitori iwewe sabhuku toinda kukoti nyaya yamudhara muvhitori ndiyo yandakanopikira pobvigwa iyo yakanyorwa kata iwe nyaya yandakaenda nekukoti ndemoto iri kanzi ndo nyaya yandakaendera ndikati akungoto urirofo kuti augona kuverenga dewaiverenga mapepa iwa waiziva kuti wakaendera ipi saka ndakazoshamisika uyu auyawo kuomangana mazuva mashoma ndingangoti musi wa1 August ndiwo zvakaita musi wa3 ndichibva kumadziva polisi ndakasvika zvangu kumanheru mangwana acho ndikutoona munhu auya hanzi anondasigwa bepa iri nemupurisa kati ndirei kanzi masungwa kwamama ndione mama kata ndinoenda nyangwe zvazvo ndiri ndakatadzikwa ivo ndo vachanoona saka ndo mamiri enyaya kozoita nyaya yainzi nasabhuku uye wakambozosumuka uye uchiti hanzi
vakambouya uku ndichida kuti ndivagadzirise asi uyo haana kuuya kobvigweini kuti ini ndisina kuenda kudarira rasapo imi muchizovati ko pana uya sei ndobva shaya chekupindura inyaya futi yakarongwa neiyeyo yandakanzi ndaisira mupoizini mumvura mutsime revamwe right saka musi wakauya kotogwa ava vakomana vepisoda musi wakauya kotogwa ndo pakatirongwa strategy iyi kunzi manje ava vanenge vangu zvavatogwa toita sei imimi ndimakamboita chiprofita mukazombokunana na Vitori chindai mukomana uyu ngachitrai kubidirika ati ndaisigwa mvura poizini mwana weye uye wandakambonetsana naye pachiprofita uyu tuwa akabidirika musi wakauya kotogwa ava vepisoda no iye uyu chapisoda ndo achatomusa mota yacho kukwidza mukomana uyo arikutandira mapoizini uye kuuya kumadziva polisi vauya kumadziva polisi ini ndiri kuti ndakaendesa nyaya yangu nditoonawo ndakutodzoswa zini dzangu ndaisira poizini imi ndikazaiwa uyai kuno ndaenda ndo musi wandaidiwa kudare rasabhuku ndo musi 11 October wandandiri pamadziva saka ndakashaya kuti ndoita sei ndoenda kupi ndashaya kwakuenda ndikati abodo rega ndiinde kumapurisa nokuti ndikatedza kuenda kumapurisa inganzi kuuya ndodliwa nenyaya yekukoti ndoandaenda kumapurisa ava vana sabhuku havairi asi nyaya yacho yaonekwa nemapurisa zikanzi bodo iwe uri kunzi tiri kukufungidzira kuti ndiwakaisa poizini hazvirevi kuti ndiwakaisa pakutouya vemutemo takaiwa mukadaro magoni vemutemo vacho vakauya ini ndisingazozivi ndakazowa kunzi aiwa mupurisa nautsanana nauya mvura matacha atowanikwa achitotamba mumvura gaya handiti ndakaisa poizini tikanzaiyo saka uyu yakundipomera uyu uri kunzi wakazonesana nemupurisa nautsanana ipapa mvura ipapa amenozva vakazotaura kuti inana kupinda basa nekumhanya ndakapinda nechikoro handinyori zvinhu zvandisina kuti gorapera musi 11 October kai kusvika nanhasi zvikanzikana mune nyaya muchauya kutogwa vandazofunikwa zanzaive ndosekera takati musavhunduki hongu pane zvamakaitirana asi pane vari vakutraya kuti vaudi vakuhwenge shure tikati alright saka ndo nyaya yanga yauyawo sabhuku uye ndakashaya kuti waisumukirawo zvipivo pari iro rino unayo unayo aiwa unayo iriko zviku ichipetra ndikatosipinda nokarwika nganako kwezi mapolisa yokushandisa yowanepa tisati aenda kumberi uye amboti tine nyaya dzakawanda ndaimere sei ndichidaro kana vanhu vakagara pa ndino zvandotarisa ndine zvandinoita kuti taura endera mberi kana kuti mira uyu ari mujeri nyaya ari mujeri ndari ndeyekuti munomona kunge ari abnormal but ari kutaura zvinhu zvinonzi chokwa chibhosi mukatisa majetesi ari kutaura chokwa chistraight naivo ndinobvunza iwevo une chikwereti newe wakamubhadhara gore rapera zvipo gore unondobva muti unomupa gore nowaya futi itsetsa kufa kai unonzwawo simba ndikubvunza iwevo kushaya ndokuripo uyu hauna unzwiriwo nyasha zvaari kuti akaomerwa nomhuri yake pamba pake ukamuvakira akamisikidza matanda vasi musenzi wake uyu ukuzonditukawo zvonyatsira uyu ndobva akakutuka achiti right ndobva vaisa chidemba chekuti inini ndiri murefu kuti ndibate ndaitodai zvokuti kana chiri chirefu ndofana kudai
asi ndakachidai zikanzi neumwe waitengesa mbatya zanzi vamasvingo please imba yaipasa hongu chimbomirai kuchema koshuwa ndandaipasa ngandapfirira ngandaturika denga chairakamira ngandapfirira right. Imwe yacho yechitatu kumuti shamani iwe hauchadi nekuti zvaane muromo ndoda kutema matanga uwo ndidhonzerewo nemunhu uyu akandaura kuti andibhingi kopigweni manje angandatanga kututa hangu ne saka unoona kuti hongu ndiri kuranda mukati menyika handiti asi ndiri kushaya chandakamutadzira iye ndiye akanditadzira totaura zvekupedzisira rakaitwa kupedzenyaya sazvinzwa zvese zvataura chikwere tinozvikwerera tibhadhara ne2 nguva yamukataurana grace period yamukataurana nemumabuya ako kuti woumubhadhara uchitozombhadhara gore rinouya zvisiri zvokatadza ipapo woza ungati gore rapera ndopazvikaitika ukamubhadhara gore rinouti gore rinouya futi uri kuredza kuti ivo paritaura kuti uyu apa ndiwataura kuti ndakachinja T35 wanzwa unonzwawo sei mota yako inge isikata kuri fodya yanganayo uye wakatenga mai manje yanga ichita masari wakatuswapo intopa unakisa mari here wakachinja yacho ukangochinja chete iri kufamba nei iyo murai ndosaka ndatoona kuti ukaenda ndoona kuti petrol chandina ndati inofamba nei hapana ndosaka ikatopara ndati mota inofamba nei iwe usandite munhu asina basa zvinzo paunonzwa paipa zvichinzi mambonya muri paana secret ndipo pamanje ukayamba uri kubvunza tune ukati andina chandinacho ukaina chiri muri tuka ukati hamuna chandinacho ndikati munobhodhero kukwera muda kundipa ukati andina chandinacho chukeko muswechi saka ndokunzwira tsitsi here nezviri kutaura ndiri kubvunza iwe handiri kubvunza iwe nezvaataura zvese izvi kana tikabvunza ani anofundira kana kuona anonzwa nyasha ukaya kumba kungadza kuti handashandi nacho but ndasipana pandikubvunza kuti muti wanovhiyekoo zvako ndiwekere zvinhu zvaasina kubhadhara pejudgment nokurumidza ndambotarisa kuti unodaro waifana kutaura chikwadi nepakuyapa tiritega pakanyatsa kuti mambo ndakadai dai nyaya dzangu dzakafamba dzakadai ndakaita mistake pakati ukapunza munhu utaura kuruwayo ndakapunza munhu pakati ruwaya ri kubatsira kuti shondvenga nyaya wakadai asi makaya kwandirika muri tu kaka but ndiri kukutaura kandi ndiri kuwaifana kutaura sei zvakaizvi zvese zvipataura akaita kuti nyaya yedu pakonzeresa ndepakati saka manje kuno kwakunzi gore manje pano mutemo pakutokupa nguva yekubhadhara kutengesa motikari yako kubhadhara zvisina kukundikana uvakira dzimba dzake iwe baba ana kristo right ndiwakasunita nyaya uri kuona munhu uyu ana mari atotambudzika zvinhu zvakaoma ndotsvaga motobek ndikatupe 10 dollars atapuwa panapa iye mari yefiwo wenda unoona pamupaka panyatsovakwa zvakanaka wazvinzwa zvinhu zvanga zvakwe nenguva end of September anofanira kunge agara pambadzimba dzake zvakanaka zvakakwana uyu pasina kukundikana uri kuzvinzwa here zvinhu zvako zvese zvagadzirwa gara munyika wakasununguka wazvinzwa gara munyika munhu wese ari kodzero dzake muZimbabwe wazvinzwa usachichidzirwa hakuna kochai uri mwana wangu muno munyika unogara wakasununguka wazvinzwa sununguka right kana mapedza kumuudza zvakwaraira amusana muchiri kunyora right chirege kuchitai zvinezvi wanai nguva yekuti munozozviita anoziva kutora ushu mumupa ubva aenda nazvo zvinhu zvake anomubhadhara ndiri kumupa 2 months dzokubhadhara zvinhu zvacho zvese pasina kukundikana ndatopedza